hadi kutaura zvekuti akapani kukamba ndokwanofana kutoenda. So guys, for the people ndatozobva ndichimanya paya ndaita vhidhiyo yangu ndichiti ndiri kuprasi ndandazoti kuzotora nyimo nezviyo nemugomo mabago tapuwa zvinhu zvakambawanda zvimwe tatozosiya nenyaya yekuti time uye ndandofonegwa nabatanya kuti zvisiya zvedu zvapera tarirai muone outside ukoko zvitina zviya ndo zvamunoona uko nepamwe apa uye imba yemoiona zvayaita iyo imba yedu yatopfuura kumberi ukokoko yatopfuura level yekuti mahwindo achigara kusaidi komasiyere chii ND4F kusaidi kunofana kuti ndasiya ma4 pen ma4 pen mandova 6 pen atakaisa kuya kumhondoro tutete tuya zvinobuda zvakanaka 1 because maita which is good saka apa pafrandi poita chi 1 ari kubheki tosiya kutovhara which is good mago imafunga zvakanaka imi ndasina mbotoionera right ine itakumbonasha nyaya ndiri kufonyerwa ndasvika manyika because ndasenda nekwadungu isede kuya nepakati pemagombedzi apo ndobva ndachirega ndidi baba vangu vaida kunda kwadungu kushopu kwavo chirega ndivaperekedze ndindovasiya pana kuti vagurire neshoka ndokuuya nekwanyika ndasvika panyika ndoona mamizidiko kanezvo kwakanaka vakati uyu munhu uya wezvitina wati handingarongedzi zvitina ndafonyera munhu uya wezvitina right ndati inini chirega ndifonyere munhu muridzi wezvitina aiti hanzi motanga mandifonera achiti ngoro isati yauya wengoro ndanga ndatotaura naye futi zuro kuti zvitina vanga vataurirana kuti zvigozotogwa panonzi pavadembo mamozviona vadembo vakati zvitina ndichasa ndoga nebhara handidi kuti mumwe munhu andiisire kurodhi nekuti ndandata negotiation nekuti munoisa 200 so that wengoro uyuyu auya achitoisa kuno zvikanzi aiwa ndoda kuti zvitina zvangu chesei zvinge zvakarongeka zvakakwana. Mind you guys, that guy wakafidwa information nemufesi ya unonzi Lloyd Gono unogara pamusoro pegomo divi iro ndiye wakafidha vadembo information yekuti vachitova vakafamba vachiudza vanhu matachi kuti vadembo vari kutengesa zvitina si zvavo vadembo ndokugwadziwa ndokuti makasvibisa zita rangu muvanhu kuti ini ndiri kutengesa zvitina zvemunhu imhosva kutengesa zvitina zvemunhu ndokuchibva vatombovashaudha ndiripo ini ndokubva ndakazora ndotsira ndikati aiwa imi muri kutuka munhu uri wrong. Leonard Gono uyu inonzani Lloyd Gono ndiye ukasha guys nezviri kuitwa naLloyd ye Lloyd Gono ndiye wakasangana nesu muroad tichivunza zhira yekuti toendawo kwavadembo kwatawa kuti nezvitina. Lloyd uyanga nemamwe wake group rangana revan ndobva Lloyd wati aiwa kwamuri kuinda kwavadembo hakuna zvitina izvozvo hasi zvavo ndezvemunhu uri kupi uri kuharare muchatengeserwa zvitina zvokuti izvozvonzi makaba zvitina zvemunhu tikati manje pana zvokuchaita chine kutongona uchidzokera machite because handidi nhau mangwana inozonzi chero wakatenga zvitina zvokuba munhu ukaya ukadi ukatorwa zvitina apa pastand nemhaka yekuti I know this other example yandoda kupa ye sekuri Beni naAmoyo ari kokoko vakambosenga zvitina zvemumwe munhu vanzi ndezvemumwe munhu iye munhu iye akavatora muna kukona sabhuku here yakazopererepi nyaya amozviona nyaya chenge yatonzi totoenda kumusoro because makatora zvitina zvisiri zvamuri kufanira kutora saka munhu anga kuti makaba zvitina zvangu ndo nhau yandaiavoida iyoyo muona sabhuku example kugoko kwatoreva saka ndikati no ina handidi kunzi ndizotegwa mangwana kunzi iwe chero nokaya muno magutu mupandawana kwatachi ukatora zvitina zvevanhu zvikaenda kwani kwavachitova ngatigara taavoida miromo yakadero uye ndokuchiti Lloyd Gono uya akati zvitina asi nini ndinazvo pamba pangu ndikatoti kuna nyenge uya iwe uyu munhu haana kuda kubhuloka mumwe munhu here nenhau yekuti ada kuti zvake zvitengewe tikati asatizivi nekuti ndiyo vanochi vagari vekuno takainda vanhu vaMwari tikakwira gomo tikafemeruka tichibagwara vanhu vaJesu tichibuda nerute tichikwira gomo kuti tinotarisa zvitina izvozvo tikazviona tikatoita vhidhiyo tikatotadza yeti kuti taona zvimwe zvitina ndine tisheti yegreen nezambia repink ndokumupa mari Lloyd Gono uya ya
tichibva tadzaka gomo baba ava vanonzi vadembo vai vaitova ndofunga muminda hatisati vazivi mind you hatizivi vanhu vekunoku shoko rekuti rizonzi ava vadembo vazviwa kuti vachitova vakava vachifamba vachiudza vanhu hatizi kuti takabuda nepi nekuti kunotonzi vachitova vadembo vacho vakatombonobvunza nyenga kuti iwe nyingewe sekuru vako vanofamba vachiudza vanhu vachisvibisa zita rangu handizvidi which is correct because ari kusvibiswa zita kunzi waaba zvinhu zvemunhu nyaya yatanga nani naLloyd Gono ndiye akatotaura kuti auya hana zvitina achiudza dembo akati azvitaura ndichitova aimozviona vachitova havapo vachitova ndo vari kupuwa mhosva da kuti mubate nhau iyi ndokupai background zviri kuita Leonard uya kuti kata kuzotora next step yedu vanhu ngavasazoti Sharon wakaoma nekuti nasambosangana nezvinhu zvakaita sezvizvi kubva nditanga maproject ese munyika yeZimbabwe zviri kuitwa naLeonard Gono. It's my first time kusangana nazvo zvokwadi ndosvoderepini munhu wekwaGutumpa ndoona wonzi munhu wakandosungisa munhu kujeri hazvinakidzi uyo Leonard Gono zvaari kuchiita uri kutidhunyasa musoro tose Leonard uya paakabatwa zuro vhidhiyo ichotaura kuti wakazobatwa sabhuku ndo wakamubata akuda kutipa bhasikoro kuti sarai nebhasikoro tikati hatidi bhasikoro rako toda zvitina hautibatisi bhasikoro pamashopu tikati iwe kwauri kuinda ndokwatiri kuinda amboti hamuindi nekuti mukaenda nerodhi iyoyo inonyudza mota tikati tinondosunda mota iyoyo hendei tese tasvika paruware akati sarai mose kuno handidi kuti muinde so that vadembo vasazofunga ndakapuwa mari ndikati but mari takakupa ndikati sabhuku uyu munhu itsotsi uyu indai naye hamozviona saka ini patakazvitaura kuti ini ndaudza vashe kuti vashe ini ndine munhu wandakapa mari yezvitina asi munhu uyu zvitina izvozvo wakazvitengesa futi kune umwe munhu ndozvifambisa sei vashe vakati nyaya iyi ngaiinde kuna sabhuku wakandipopotera ini yekera Gono yeye kuLloyd kuti wataurirei kuna nasabhuku nana vashe wanga usingafani kutaura kwese ikoko zvorevei ndikasika unondiblema ava ndokubva vazomubvarura sabhuku vakati aiwa iwe veshamwari pawakatengesa zvitina waitembei idha tipe zvitina kana kuti tipe mari ndobva tazvona kuti munhu anenge asina mari ndopakati mina nditaure navadembo vanazvo zvitina ndoda kutaura navo ndoga nekuti pawakanzi tipe foni titaure naye nasabhuku vakaramba nekuti iye futi waida kuti gai ndiite zvekufamba kundonotora foni achinja mastatement sabhuku ndokufonera munhu akafonera kuti tipei nhamba dzemunhu ari kunzi ndiye muridzi wezvitina uya wati mirai nditsvage ndega mirai ndidii zvinhu zvake zvese ndobva taona kuti iri itsotsi vasabhuku vainda paya ini zvavakandosvika vakandotaurirana varipo sabhuku nanzani naiye uya iye wakasvika achiti kudii kuna vadembo iye wakanosvika achinoti vadembo ndandisvikumbirawo mutipewo zvitina 1000 ndozokugadzira tongozotaurirana vadembo vakati zvoda kuti nditange ndarongonyora iko zvino handisati ndarongonyora zvitina zvacho asi ndoda kuzvirongonyora apa ndopa ndatini pane zvimwe zviri kutodiwawo kana mukatiwanirawo chero 500 kana kuti 1000 pamusoro zvikanzi aiwa chirega nditange ndarongonyora zveuyu ndoona nhamba inenge yasara kuti pasara nhamba yakawanda sei ndokupai izvozvo pane zvitina zvakawanda zviripo apa ndikati chitaurirana mupedzerane havana kuzotaurirana vakapedzerana havo ndiripo vakatoita sokuti chitoenda munotora vaya vauye vaone zvitina zvacho kuti ndinazvo zviripo kana tatanga tabvisa izvi 1000 tozobvisa zvimwe vachibva varatidza kuti vatobvuma kuti zvitina vachapa Lloyd uya zvitina nhasi manje ndopazofuma zvinhu zvachinja nemhaka yekuti vaipa vakavopopotera uyu ndopakazobuda chokwadi kuti uyu hama yavo iyi iri kufamba ichipidigudza mashoko ndo akataura nhau iyi handiti kuti zvitina zvavo zvisatengwa kuda ndo zvavagwadza kana kuti chii handizivi asi iassumption asi iwe ini pandavafonera vati ini handako asi handamuona Lloyd pamba pavo kubva makuseni dzadziri kumatikorufu hapana munhu pamba pavo saka ini ndiri kutsvaka Lloyd uyu kuti chamwari toda kuti tihwisisa ane titaurirane hambozviona so ini ndikatibodza ndachiti ko zvamamekatiwana mudi kuti chi munhu atore zvichira zvenyu achibva mumunda nazvo moda kubvisa moga mumunda nebhara renyu hamudi kuti batsirwa nemumwe munhu moisa kurodhi zvikanzi aiwa iye Lloyd Gono ndofanira kuti ndite sei nditaurirane naye tipedzerane saka iye haasati uya futi kwandiri ndaenda kumba kwake makuseni ndamushayiwa
nhamba dzaLloyd dziya dziyagono tadzifona hadzida kudavigwa amozviona kureva kuti ava Dembo kuti vaise zvitina zvavo kurodhi havasi kutoda because vanoda kutanga vapedzerana nani naLloyd Dembo zvoreva kuti isusu panapa imba yedu yamunoona izvo hatichina zvitina hatichina zvitina zvamuri kuiona kudai ndopa yava level iyo 1000 bricks dzedu dziriko kuna Lloyd Gono saka isusu ndoba ndafonyera Sabhuku ndikati Sabhuku ndo zviripo next step choita sei ini nangu ngatingoti zvekuita transaction dzavo idzi kana zvaramba ngaachitipa mari iye Lloyd Gono atipa mari ka totenga kuna vaDembo toga zvitina simple as that ndo nhau yachoni iripo pano saka kuti vanhu vanenge vachiti imba yedu maybe yakudelaya kana kuti kudii izvizvi ndinotoone stress neBP isingatoiti nekuda kwaLloyd Gono uye kuti uri munhu zvokwadi uri chizvagwa chemagutu wangosingisana futi nano magutu kuita sekuti iwe ndiwe problem hamozviona saka isu ndati kuna Sabhuku what's the next step ndipo hwao ndataura divi rangu kuti inini ngandidzosere mari nyaya iripo ndeyekuti ini ndava kutofunga kuti tochitodzokera tondosangana futi tiri vatatu naiye Lloyd Gono naDembo uye akambe aita seabvuma pokutanga